Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Idi Mnangagwa neZANU-PF netimu rakashvodedzera kuti land yese iri muZimbabwe ndeyavo. Kana vada kuitora vanoitora ende hapana zvamunovaita. Mira muzvinzwire video iyi mozoteerera kwekupedzisira. If you are illegally settling on communal land, local authority land, state land, peri-urban land, rural service centers, or growth point land, you are advised to vacate immediately and follow the due processes in acquiring land. Government condemns without any reservation the illegal settlements, occupations, parceling out and sale of aforementioned land without the permission of the relevant authority. Land yose ndeya president. Haina umwe munhu ane mvumo yokuipa kusara kwa HE through delegated powers kuma departments akasiyana siyana. Report any such activities and perpetrators to the nearest police station. For agricultural and residential stands applications in resettlement areas, visit the nearest land management and administration district office. For land applications in communal areas and growth points, visit the local authority for the area. Thank you very much. Tinotenda. I'm sure mazvinzwa mega zvekutaurwa neZANU-PF asi uyu munhu ndewe ZANU-PF chete nekuti zvanga achitaura you can see kuti ndewe ZANU-PF ZANU-PF uchi asi vazukuru vambuya ndavaseka vakati takakudzai kuti musavhotere ZANU-PF inokushandisa iona yako kusiyai. Anyora iye achiti they used to hold some rallies in our village and why only now they are starting to say you are a illegal settler. Vari kuti haafaniri kunge achigarapo panzvimbo iyoyo. Uyu musha auya achiti musha wangu uyu I stayed here for 27 years. It's only last week that I was told by the court to evacuate from that village before 1st of March. Ndine 10-roomed house plus borehole which is 110 meters deep and 1k length of a 8-line barbed wire. Ndakashandisa close to $80,000 kumusha kunokwa kusiku growth point. Ndakavaka imba iyi ndichiri kushanda, then I decided to go for early retirement. Auya kati government must help people not to destroy our lives. Let's fight together. They used to bring ballot boxes in times of election. They used to hold rallies. Ndo zvataurwa nemunhu uyu. Handizi guys tinoti kudi asi nyaya iripo ndeyekuti ari kuchema ari kuzhamba munhu yaridedzera kuti ndakavaka imba iyi ndichiri kushanda ene zvandichashande ndakaretire ndinoendepi mhuri yangu inogarepi. So handizi guys tinoti kudi please comment down below mutudze kuti chii chiri kumboitika kuZimbabwe because nezvi kwakutoitwa kudestroya dzimba chichi. Thank you so much.